Propaganda, the fuck. People, they are not eating, they are not relying with the propaganda. Even not on propaganda, but not Rama Mr. Momo. Torama tissue nye zik, both one shan't say my tissue. Zik, tissue. Newspaper governing Bargarash. You're a motor band, Tora Shanti. Barume, the Gapta at Cheromukadin, Cheromukanditi Mari, who expose us, I don't pay for the meal, and then no good at your part. Won't you share the judge, the mafak the abroad? When I want to go to the accident every day. When I want to do for every day. No accident. Because you can't to come in one of one was not wrong. He can't Joanna don't pay for no wrong. They are not here to organize it for themselves. How those people there can lead the country to rule the country? Because themselves, they are not here to organize it from their mindset. You can say president. This is rich Munangago, Ogacho one. Walk the Lambra Bajigar, what on Amira? But no Gakuisa. You can't go at this about Victoria. Victoria. They were now to go and to get a when go younger down, just look at Anaga to go. As you look at Joe, Ben, and let you enter the baby. Put your side in black. Munica now one. We come now one. There is only with one. George. No phone, one, a better than a chimney. But tell of that, what you end up to ceremony. You ain't gonna go on. So we will go to some. You ain't gonna go on. Kaumba, Kavai. They come back, one will come. Kakuba, Kakuba, no, come. My brother. Chinorwa, the Chavakushamisa, no PF one. Generation, one of those generation, yes, I am a dome people. A berequedu nama of it, you are madhoma. You are Kuda Sunrani, Mapera Bath, our name 100 years, our name 108, our name 110, our name 90 something years. Ibaba. Those are big stupid people. Why I say they are big stupid people? Because they are what supporting the corruption in the country. Pamberi nezano, pamberi fucking nezano, pamberi ne fucking nezano. Hey, Vundere do Vratera Makapua from 2000 until today, 2025. 25 years ago now. 25 years, Muneifu. Murukungo Tambura. Murukun Nonga Sose. Nonga Sose no Muru. Muruku Jad tomorrow Nongo to zero Ninam. You Bakatu, you had to Toraminda, Vakatoraminda, my business. You can next Karamchila Konoza, Varipiva and Provisan Piva. Our tourists Nabas. One of Torapan, Pavanos, Lokuta, Marap. Upon data Chakati to get a marap.
apa ndikadzinga murungu uyu ndosara ndichimaina zvinodhakwawo pendinofirawo zvinenge zvadhakwawo. Saka they don't care. Tarira zviri kuita mwana wamukadi. Unototaurazve unovingirwa nenhingirikini nematitle deeds efamu ravasingazivi, anotongokiriyetiwa otoita chokwadi. But kutaurira chokwadi kutorera vanhu pavakagara. Unooneka vanhu vachifamba maBritish, vachifamba maAmericans, vandotora maRussian nemaChinese vanoita chii munyika? Chii chiri kuitwa nemaChinese nemaRussian? Ivhiro riya rina matiriyonzi namatiriyonzi kana rikashandisiwa nenzira dzakarurama muZimbabwe meme. Ivhu chete nemiti, ivhu nemiti. Tisati tatomboenda kune mamwe mabhizinesi efarming kana kuti echinye contract yamwatiwata. Ivhu iroro izvezvizvi vanhu vari kumama nekorera. Ivhu iroro rinotogadzira lime, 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 yokuti munomwa mvura imimi ikatotritiwa mumvura ikamwiwa, yavanodana kuti water purification. Zvinogadzirwa muvhu neparafini nekudhiraya namagetsi. Magetsi acho anodhiraya vhu racho namagetsi aripo. Muna magetsi muZimbabwe. Zvakawanda zvinhu zvavakamisuza vanhu. Zvakawandisa zvinhu zvavakamisuza, zvinhu zvavakauraya. Vakauraya zvinhu zvakawandisa munyika zvaifanira kudaro zvichifunctiona. Vanhu munorarama zvenhamo nenyika ine ivhu rakanaka, nenyika ina maminerals, mamiliyonzi namamiliyonzi, matiriyonzi namatiriyonzi, mabhiliyonzi namabhiliyonzi emari anodyiwa nemunhu wani. Tomasapota kuti 2030 mamiliyonzi aanawo anongochengetai nemhuri yenyu. The rest of the Zimbabwean people, they are suffering, they are hungry, they are dying.